don't know now which one. Safoi. Aiwa, panogocho panonaka so. Naimpa. Network yanga yadona guys. Munaimpala? Unoruto. Gocho nonaka so. Sasa. Ha? Sasa. Nonaka. Ndaka kudemba kuti ndichakuradza rimwe posto na bamira mamsingazivo. Airo posto nogocho nyama dzacho so nyatsowa kuti network yanga yandiwisa guys. Ndanga ndadona ndadzoka. Andingoinjika zvekungoinda sina kuoneka kuti ndainda. Kuenda zvekumhanya? Aiwa handindi zvekumhanya. Chide ndichifamba zvangu ne mota dzekunaka idzi. Ndoenda zvekumhanya here. Uyai timbozuwa uyai. Titandare. Anzi yaDumebhi akapfeke. Handina kuchinja ndakangopfeka top yana akapfeka nezuro manheru. Titandare titandare. Tira timu rubha paPretoria. Ko tisati tine magigi nezino pamino anga negigi rawo paPretoria apo ndo pavari. Na artist wavo. Na Gaspi susu tine redu. Saka now setimu takusangana. Takumirirana tonota ufa malevels. Kwa pamuda kutitekwa? Zvandokuda. Kunetswa nei? All right. Kwaindonetswei guys drive wako wakagara so unonyatsowa kuti indai mukuzomuvhurira pachadenga. Mhepo inyatsokupinda. Ndoda kufamba pachadenga mhepo ichipinda. Hamuzi kuti ndinotogona kunzi muridzi wemota ndiri kudhiraivhiwa. Kudhiraivhiwa kunorakidza guys wakangozvigarira. Anzi, thank you Toko. Anzi, Dumebhi, you are likable. Thank you Sandra. How are you? Sorry Dumebhi wangu, I love you wanza but neugafa wako wakavhurumutswa nechisikana chiya. Aiwa, mirai ndikuudze, imusateedzere SIS MELLY. Ndimbokuudzai one thing about me. Ndambokuudzai zvakavanzika zviri pana Dumebhi. Zvamusingazivi. Handi munoona sometimes indogara ndichiseka. Ndiri munhu uya anogara achiseka andifariri fight. Indakatoipa ukaniona kana ndiri serious face chaiyo ukazangana neni one on one. Ndakaipa ndisi munhu akanaka. Face yangu itori face yemunhu rume. Kana ukangondiona wakangonditarisa kudai so unogona kungotiza ndisina kana kutaura newe. Face yangu ingori face yemunhu rume. So ndogara ndichiseka. Kuseka kwandini ndichida ndovhara something. Ende kana ndichinge ndatsamwa guys. Anditarisi kuti akamira pamberi pangu murume kana kuti munhu rudziya ari mberi kwangu. Izvozvo never. Anditarisi kana ndatsamwa. So musateedzere SIS MELLY vakakuti kwai ndakavhundusirwa nechisikana chiya. Pane pamwe panenge ndichiti kana ndiri pane vanhu vanorespectwa handidi noise. Ndichingoda ngoonekwa ndiri ndakadzikama. Hanzi Nyaya haina kundibata musha. Kwembe SIS MELLY makati ndakavhundudzirwa nechisikana chiya. Kwembe Nyaya SIS MELLY vakati vavhundudzirwa nechisikana chiya. No! Ndiye ndichiva respect. Asi masenga. Muna kumasi? Ndinei. Ndizivi. Ndima wene begi masa muna mnasa muna. Ndifungi. Begi muna. Ikasira paipa tisina maona. Paipa ndingapezera ngaticheke. Kuti mama isa pa. Mukukanga mwawo mune hanga. Kana. Hani mazviwa ini andifariri fight ndiri munhu anogara achida ngofara. Ndada uro wanani vatanga futi. Ndada uro wanani. Ndiri munhu anogara achifara guys. Guys, Dumebhi utibvise denga patinyatsotsa. Imbovhurai. Mhepo ipinde ndimboonerego. Kana ndifamba nezvichirungu ndokuti vatsve vaya vemurasteni. Guys, mukuona apa vanoshuvira kunge vana SIS MELLY. Vana SIS MELLY ini ndiripo ashawo nhasi. Vhurai padenga. Tariro Muganyi uri sei? Hanzi ndimhoro sei ona Tariro Muganyi? Yes, Tariro uri sei? Petronella. Desa big masure kwa tinarisa zvakanaka. Monaki. Tozonofurira kumberi right. Ndikusi iko. Ndinoribvisa. Kondikareka kubvisa ndavhuka.
bata ndibvisa like guys ndinoda kuvhurika pachadenga paya ndinoda kumbooneregwa ndakuonereka guys ndine chigona bhuku rangu ndatumigwa iri ndatumigwa bhuku rangu iri andimona ndatumirwa bhuku rangu iri nefeni yangu iri pano padiaries anonyora mabhuku guys uyu munhu ushu anonzi munaziri Manondo akanyora this book iri rakanzi Good Morning Zimbabwe. Ndabva kutoritora izvozvo so bhuku iri ndabva kutoritora saka ndichambonoverenga ndinoona kuti bhuku iri munei makanyora kuti kudii what's going on. Back again mande kubasa kwaipa tivaraidzei maikita kutoshanda here saka bhuku iri guys vanodawo kuanzi the new Zimbabwe vanoda kutengawo bhuku guys this is the book asi ndanzwa kuti tiri kuita hangu mari yepo ndariverenga but I guess it speaks about Zimbabwe and you know stuff like that. I'll have to go down ndomboriverenga ndakuma kuverenga mabhuku dhari ndototonga toverenga irori inondogodii eshoga ndokuzidivhure mota ngavavhure mota guys ndigonzi ndakafamba ndichitsva hangu dai unai guys ndakuzidivhure mota ngaivhurike mota mukunyatsoiona here guys kumasure kuchivhurika da kuti munyatsoona ndikuvhurikwa mota icho kaicho chavhurikwa ndapanzishapei mhepo inenge chipinda kasizimeli icho ndapazhe manje guys soft life yakangonaka vakomana yei mwari hamundiblesiwo here neblesa nai mwari anongonditengererawo kakadai manzi soft life yakangonaka uye munhu soft life yakanakisa vakomana paya pamune muchiwa vanhu vachitaura zvesoft life hapana asingai ndapazhe chirungu soft life upenyu hwechirungu apa majauna zaza mota manyama kwazvo nasi taura hako satombonyepa yakandifita zisingaiti chiburuka so ingoonawo kuti tisu tiri kuonekera kwete tiringovharigwa kunge tiri kubva kupretoria kusiri kunyika yedu kunoku ndokwedu kurustenburg toita zvatoda ngavatione kuti tisu mota manyama ipapo haunyepi hanzi dumebhi inija entertainment hanzi kikikiki mota manyama soft life upenyu ozowa kuti ndiri kurarama kamwe kalife kasiri kuraramika neumwe munhu hapana munhu asingadi kalife guys toda kutaura nachokwadi mungandiseka henyu musandiseke guys inini upenyu hwakanaka ndohuda asi handina upenyu hwakanaka here ndohuda izvo ndatova vhurai kuda kuonekwa kana mashamwari avo kuti vandioneka kuti ndiri mota manyama izvi modarika nekuposto kwangu nekuposto vachindiona guys ndavaudza kuti vatodarika ndatomwa black ndachibvisa bhabharazi ndamukira kumwe izvi ndavaudza kuti vadarike nekuposto kwangu vachindiona kuti ndiri mota manyama aiwa handei musabve paraidi ndinoda kuradzai kuposto kwangu ndikudze kuti ndopabasa pangu apa tichimwe ndoita ndakanyarara because vasikana vakazoona ndichivaburitsa vanozopopota aiwa vafusa vaburitse panai hanzi dumebhi chiisa mashedzi zvityise handinaka hamuna here mamu hamuna here mei yokumana iwe unenge unezi maiwe mutaura sei kwemi soft life kuti zvityise ka mirek chivharapa ndiriku how are you mota manyama ka hauchiona kozouchagona kuverenga here nemakishedzi vodarika nekubasa kwangu kupostoko muchinyatsoona kuti ndotengesa nyama hazinoita basa rei zvakandifitawo here guys upenyu hwakanaka hunongodiwa nemunhu wese akomana inini nditsvagirewo blesa akomana hapano here blesa anongodawo kuti chengeta zvake ndorarama kaupenyu kakangosiyanawo nevamwe oyo katisu tiripo tiri kurarama soft life kwemuri kuinda nerodhi ndakudza kuti ndaine rodhi yandodaya vandione zviko vanogozondiona sei imukana mandivharira
ndoda kuti vandione, ndoda kuti vadarike vachiona kuposta. Dumebhi arasi ino ichi ECD chaiyo ediwe. Takuitisa zvana ECD pana mai vandione. Takamba kundiona kurarama upenyu. Uri kurarama soft life. Haisi fake life here. Are you sure? Pano mwari kutoshovira kuti izvo zvidai ndini Dumebhi. Ipapa kutaura nachokwadi pamuri. Dumebhi apa ndiri singu. Dumebhi haisi fake life yanorarama here guys. Zvanhasi ndiri kurarama fake life, zvanhasi handisi kuramba. Zvanhasi ndiri mufake life. Asiwo bamwe mazuva aya ndoraramawo chiraramiro changu chandagara ndiricho. So regai ndimboraramawo fake life yanhasi iyoyi ndimbofara. Hanzi kufitwa kani. Mafiti kufito. Ndiri singu shamwari, singu. Asi kana une zvivindi handi ungoonawo kuti fesi yacho ndeginda goria. Kana une zvivindi hanzi naMona Lisa chavhura njuzu hoyo. Tisuka tichikuona iyo muzviraundi. Today it's real. Ndoda kuti vadarike neko vachindiona vasikana ndenchimhorera kuti hello. Musangoite kuti Dumebhi ari kurarama fake. Imi pane umwe munhu arikutogwadza kuti dai ari pana ipapo. Uri boy. Wazvekuti. So guys, ndoda kuti muone kuti pandoshandira ndepapi ndikandodarika ndingokuudza kuti ndipapa panawa ndiri kutora. Ndingokuradza street ndichinda kuti kutanga street. Kutotanga iyo ino street yatiri iyi. Ndo street yandoshandirai. Ndichazokuteneserai kamera taapamberi apa. Ndokuradza kuti ndo mustreet mando shandirai imomo mandoitira kuginda gori yandirimo mustreet. Ndichinda zvangu kunogocha nyama. Akuinde mari dzangu kai. Ndikungoza road chete ndipe road chete. Upenyu hwekungo drive zvako wakazvigarira. Saka ndatoe musikana wako basa. Aiwa kaimi nhasi muri musikana webasa bvumayo. Nhasi muri musikana. Kondofake reveta imunofumura seka. Kondoendaudza nene kuti ndiye mota yangu chaona ndisvika nemusikana webasa. Kurembedza makido pakandipedza nezi. Wakazoti wagadzikwa mudhishi. Apa ngochitamba karembedza makido wakazogariswa mudhishi. Hanzi slow down Dumebhi. Ayasaonekwa ari mavhesi. Chimira kandi ndimbodzikisa kawindo kuchana. Chiva murusa ndichidarika ndiyo murodhi mandoshandira imomo mustreet. Ndio street yangu iyoyi yandoshandirai. Handina ndiri kuburitsa imingonayo road kuti ndopati apa ndo paposto pangu hapana vasikana apa varipo. Ndo paposto pandenge ndiri papapa. Vasikana vacho vanenge vatiza vapinda mumabva wanhasi vari kurohwa nenhamo. Nhamo iri kuvapisa. Ndo pandenge ndiri papapa ipapa apa. Vasikana ndo pandondishandira ndiri papa every time. Ndo pabasa vangu. Ndo street yedu iyoyi. Hanimaona ndatopedza taapa robot. Street yangu ingori street diki patetiri nguva diki chete. Hanzisa ndakaisa wanasa usi kuzviona here kuti ndakaisa ruoko kunze kwewindo. Ndakatodla windo. Hanzi pajekerere papa naiwe ndo patetiri putori nevasikana varimo mustreet. Harimo mustreet imo ndo patetiri pajekerere. Asi memutititiri pajekerere mukati metown. Ndo patetiri mukati metown chaimo pajekerere ka. Madai nekusaluni kumaita straight kusaluni. Vachiona ini zvemunhu anongodrive ndindakudza ndokudza mutemo. SIS MELLY vachakuzvionawo sei kuti ndikurarama kalife kepadenga. Zviri sei ndo pandoshandira ipapapa. So nyaya yedu handi mainzwa kuti muupenyu usagare wakajaja someone. Mazuva mangwana ndinomuka ndiri kufamba nesilahla ndawana blessa wangu pano paFacebook wekuchando anoda kundibless. Hanimaona hanzi nhasi uri kubaka. Ndiri kubaka. Indagara ndinotobaka. Ikwaindai my saluni mani SIS MELLY aonekwe. Ndatokuona ini. Naizvenyimi chivangana kutobaka vachinda vandai muwedu ndokuchiko chakadaro ichocho. Ndatokuona ini. Takuinda zvedu patiri kunogocha apa padhuze motena first robotic. Ndo patiri kuinda pandiri kunotengwa nyama. Ndotogara ndavaudza kuti ndoda nyama yakawanda SIS MELLY mongoziva kuti ndodya. Usatenge poko. Chiwaika mutemo inogova. Handi wakabuda kupostori.
aiwa sipoko handingoidi ndakabuda kupostori but poko handiidi vari kukoronga zvako imajini munhu ndamupa basa ndamugadzika kuti chindidhiraivhawo nhasi munhu akukoronga imajini akundiporongerawo basa rangu imajini guys kana ndazosvika apa nogochiwa ndakuchibvisa magirazi zvozonyadzisaka nedressing yandakapfeka aiwodina apa zvinhu zvacho unongonzi chikona ya aiwa ndandarivara zvonyadzisa vanhu vozoona kuti maera vachi pakapaka manhekekini motsvaka paka pakanaka hanzidzokere kusalunika aiwa akana uiwakusaluna dzokeri aiwa modo shuwati munozviona ngazvandaiti kona zisimeli mozvionawo kaguys shuonai mivedwe indida kuti vanhu vanyatsokundiona kuti ndiri kurarama kaupenyu kakasiyana nevamwe iwo bum vakudarikira ipapo pane vakomana anogota state kungobhadhara chete nenyama yacho saka tikasimo takashama tovhara kamota angaiva kwezvai vanhu vachiona regaimvedu wega saka kuvhuriswa mota zve2 minutes ipapapachaonekwe mutaundi vedu wega komana isho komana upenyu hwakanaka unongoti aonekwe mutaundi chete chako ichivhara imota onai kunge kufamba vakutarisa kwasine mota amanyama ngavationi ndozvoratidza kuti pasvika macelebrity ndisobva uchijima sinoda kunyara kuda sei papo kudai wadzadaoneregwa zokuoneregwa ndiyo kudai makabata tiunobata zvaina ndoda kutotenga ngoda kutotenga ushu mota manyama kwevhuremise mota iwe unenge unotoda kurarama neni chaiwo munhu iwo ndio unoziva inoda kumboiswa music vanhu vachinyatsoteera asi music tozokonera pakuti sisimeli vanoda zvechirungu ini ndoda hai indoda zveziya sisimeli hai vanoda zvechirungu ndo patokuonana pamusic ndosika muchiona tichifamba mota isina ndo nchida zvinobudisa ziya izvi chinagwa naimi ungainde kwaunoenda uchiteerera R&B ugosvika uri munhu kwai zvinofamba sei naimi guys ndiudzeiwo toda ngotaurira chokwadi guys chokwadi chibude pachena takuenda zvedu patoda kunodyira apa pari kugochiwa ipapa ndo patoda kudyira mbotengwa manyama umwe munhu akatoshuvira kudai anga ari Dumebhi ganimboidla mukana uripo tengwe zvinonaka animao ndenge ndamboreswa nehama yangu ndikaiginowa ndakunogara kukona uko pane mvuri apa sisimeli pane mabhenji guys paunoda basa yaharare hari basa rechi nderepai basa iroro ndorida nderei muharare ibasa rei iroro basa racho nderei ndogona ndichirida basa racho nderei naiwe vana kapuracha vanoswera vatuka sisimeli ndo zvandinovaudza kuti kwemimi sisimeli munoswera utukwana nakapuracha imune zvinhu zvenyu havadadi asi kuti vane zvinhu zvavo havadadi hani maona havadadi asi kuti vane chi mabhandi ebhuracha anongoshunika iwe ndingatozvinetse nekuramba ndichigadzirisa iyi bra yacho haidi kuramba uchangodzokorodza indine kwembelembe wemukaka kai ndine ulangasho wemazamu so bra ukaidzokorodza ndaidzokorodza nandakasenga 1 bra anonongozva tinenge yoshunika mabhandi zedu kaidzi ndedzekusiya cleavage pazhe kaidzi dzinonetsa so anenge chishunika hanzi Regina wants to join you muda kujoina haiwa hatisika zvekujoinisa ndingatodeswaga panapa hanzi ya glowing unozorei tengai mafuta nasisimeli munovabvunza kuti toda mafuta anozorwa naDumebhi vanokupa ndoda music yababa Harare ndo zvandinoda zvekuti ndofamba ndichiita ningirikini
ndichiburitsa nhirikini ziya ndichitamba ndirimo munhirikini brama nyama isina mabrama nyama anenge ane cleavage kazamu rakadongwerera richibuda kuti ukasvika pane esinyari uri sei nyari wangu uri sei ukasvika pamunhu so unenge uchida tasaimuneziso unongotsonya sokundoti bebi akatatisa mukaka chete ndio unenge uchingozvitengesa panguva iyoyo. Taura kwe handisi kuvajoinisa ngavateerere inini nhasi ndiri pano. So ndinofanira kupfeka bra kana pane anoda kutonditengerawo mamwe mabra manyama mota muchindinhikirira muchinditengerawo kana kuti inini ndine ulanga wemukaka ndikaubudisa pazhe wakatsvukirira kuipa hangu asi skin here aiwa skin ndine skin manyama kuipa ndasindavawisa kunogochiwa kuchirungu ndafarira kuti vana kumusha vari kugocha anogochiwa zvinonaka pana kuti vana kumusha vari kugocha vanga uchitsvagwa hanzi SIS MELLY vaende pinga vauye ndauya mati guys hanzi pane munhu akada joina zvika usajoinisa vanhu network inoenda ichibve kuda nyaya kuti network isainda nyaya takazvigarira zvedu zvimwe kunonakisa nyaya hadziperi akuziva kuti ndine zamu mukaka rakanaka zvekuti munongotaura naSIS MELLY mongotoda mafuta anozora yaDumebhi vanokugadzirirai kwauri vanozora mafuta angu vanomasiva vanokugadzirira aiwa ganda ndinaro kuipa hangu ganda here vanomasiva ndamukira kumwa mbichana doro doro racho ravhepa ndamukira kumwa doro racho ratovhepa hanzi ganda unaro zvako ganda raDumebhi ranga risina kudai ranga risina mbodai ganda raDumebhi mochivawa mavawa nezvino vakataura yekugwisaniyeataure chokwadi rasina kudaro angataure shu ndikuglowaafamba nevanobakabaka kanotaufaangoti maskini evanhu anosiyana nonoona maskini evanhu anosiyana hawo ndochokwadi skini dzevamwe dzinotosiyana dzevamwe mutambo maimwana dzevamwe kafuyamwe unokumza kudavirira vanozora mafuta mucomment section mutaurai mucomment section mirai ndikuudzei muda kuti ganda rangu risakurumidze kudavirira here mirai ndikuudzei inini ndinongoswera ndoenda pamaona paposto pangu paya changu kuinda nekutora cheya ndogara ndichingodai so ndoshanda kabasa rechimakanika kana rechinemusana chete ndo basa rangu ndichingodai neziso tichipinda kana ndadzoka zvangu ndashanda chimari changu ndobvisa kana 100 ndotenga magrapes ndotenga majuice tatenda kuuk ndokwakazara ariko ndokwaazere kuuk ndotenga magrapes angu plus mafuta ndozora ganda rinotengawo tine vari matunu vanozora but havada havo zvekuzikanwa but usotenga uzorewo so ganda ringatadze kuglowa pakadaro handishandi basa rinobuda ziya kandongozobuda hangu ziya ndasangana nemuzimbabwe anonyatsokwesha ndo pandobuda ziya asi kumwe kwose matsaonausa havani kuwai kuti chiridzisitaura chishona moti vanhu ivava vazvidiwa here SIS MELLY vakuti usataurisa vanotozvidasa chinyara kwaisadza mahara sadza rinopiwa mahara notaura kuti sadza rinokwana vanhu tu ndo ramunoda here kana kuti muri kudaraagarire kuno kwadi kugara papi ndaona pane vanhu vangu papa chine vanhu ndaona papa chine vanhu hanzi tobata ani kuuk SIS MELLY kumafuta hanzi batai mukoma Gordon achabuda mina ikoko kuda achila wabudi because hanzi batai mukoma Gordon hanzi combination yaDumebhi nasimitoka yachiseka Dumebhi bongo waenda kupi panga kaenda kuZimbabwe akanisha mari kudzokesa atanga vatanga ndichashaiwa mari mirai ndikuudzei vasakunyepere ini handishaiwi mari yekudzokesa handisataurisi nditaurire pasi manje voisi zacho vari kunditaurira pasi ini vasakunyeperei ini handishaiwi mari yekudzokesa chero ndikada kuenda kuZimbabwe izvezvi ndisina mari asi dzalanje tinambojesovakusetangobuda isu ini ndikaenda kuZimbabwe izvozvi ndikangofunga kuti ndakada kuenda kuZimbabwe ndinosvika
kana ndikadafunga kuti ndakuda kudzoka kubva kuZimbabwe mahara ndinosvika madetails ako kuti kana wafa ndizipo kuindisa nebasa rangu iri ndinosvika kwese kwandinoda ndinofamba mahara here masaladi ana wakambomata ndotenga nyama yoga unoda zvinhu masaladi ari kuwana chikuri kurarama sisinyaya kufema imi zvonaka izvi madomasi hanzi fesi yangu yakasviba kudarika zvose ndodiko fesi yangu yakasviba kudarika zvose tumele inonaka fesi inonaka zvokuti ndinogona kungomaintaina fesi yako yoglowa zvokutodaro kana ngolighta kungoibrightena you don't lighten it you just brighten it kuti ingodai kuti kungoibrightena usiya zvakadaro ariko mafuta anobrightena ariko mafuta anolightena depends kuti woruda chii ani maona so zvavari kutaura chiti kwaiye ndakashaiwa mari yebhasi handishawi mari yebhasi ini kana ndibva kuZimbabwe chero ndichienda nditobhadhara hangu bhasi magonyeti akangozara murodhi gonyeti rekuti ndinongosvika ndomira ndotora muda kuinde bisi hani mazvo hanzi singuroshaya mari yebhasi nema taura vaudze chokwadi hanzi mari mafuta enyanza anotangira pamari fona ikoko utaurane navo hanzi fonai mutaurirana navo anoda mafuta vari kuuk hanzi munobata mukoma godhon ngoskwalileni akapera kwafebhi akapera asada kwamukoma godhon chete hanzi tomawana sei mafuta acho hangu ndoregerei kana pane vane matiraki vaya vanenge vachidaunda kuZimbabwe ka munongoita mitora nhamba dzangu munobvunza ndokupai nhamba opa kudzokawo tichingobetserana kusizana nekusizana hanzi naregina comedy things makandigadzisira benzi nderipi iri regina nderipi benzi iri nderipi benzi iro ndini nderipi iri regina togogadzisa akawanda kapano chakuza nderipi nderipi asi guys ukafamba naSIS MELLY pafupi ndovatemba anotenga yo choice icho kwadi ndinotovaudza kuti hanzi Durban kubatani kumafuta Durban agent achinawo here handizivi nichamubvunza anenge aivasara ne2 magaba kana 1 handizivi nichamubvunza Natasha kana tinogona kubata ini ndokutumira kufonera ini handidi kuhwa muchiramba muchiti hei chichi ini ndiri hure ndiri kuzvigadzirisa ndinoda kuti pandinoenda uko kwangu kuclub yandakaona manyama nezuro ndoda kuenda ndavagusheshe manyama kupa dumbu nechese ndopfeka belt naro belt redu kumati makati muni pabhutsi dzangu ka tupesi bhutsi ndinacho ndoda kumupa Dumebhi ndakaona ti basa wake ndine mabhutsi mukona bhutsi dzakapfekwa nemusikana akaburitsa magaro pasho yamakamona kubotswana ndomaona sei botswana ndinotumira Regina ndiani kubenzira imbonyora zita mukandigonera ndiani Regina munoona kumazibhutsi angapfekwa nemusikana yamajomba yanosvika anodarika mabva yamazijomba ane hiri tetete ini ndinozori netupezi but iro hiri haisi tetese zviya hiri yakati kovi asi ndiwe anosvika obva ndadhonza ndichisunga osungapfeka nebasaka ndine 2 colors ndichamupa 1 nedhirezi pane musikana akakashama zvakaoma pane musikana akapfeka dhirezi rilesi mukati maangopfeka bhurugwa jestiring chete rakatopinda mukati memagaro jestiring chete dhirezi iroro rakashama kudaro iroro ini rangu hairo chochoche ndechekupfeka kana uri kubichi asi ani munozochimodifaya mopfeka nejestiring bwedzi hani mazviwaka ndokupa pasande uchavataridza ndokupa nekuti ndichazobvunza pasande kuti ko zvinhu zvangu zviya zvandakapromisa pakala muda ndipakala ipabhutsi togarai tatoudzana kuti kala yamuda undipa haisiriyo chaona iwe kahundi aiwa pakala ndinongohaunangadoda unonditonga pabhutsi ndaudo kupa
glowing skin is rasta. Thank you. Maftari kwa kuya here ku Haiti na kudzi. Kuya ndiri kuuya. Asala wana mara kari kucha. Andi mbinga musikuda kunditengera tiketi. Nditengereiwo ndiri kuuya. Hanzi sunengo wagusheshe. Indagara ndingori gusheshe asi kuti dumbu chete. Ndiri gusheshe bachana. Mino iyi. Sisi. Zvinotaugwere zvizvo. Kwa urema wemunhu mamboona uchisekwa. Urema. Uya akandidza kuti ndine zvindi ndinofamba naSIS MELLY ani maona vatanga. Maona. Ndichazovatiza ani mazvona. Ani maona. Hanzi munoziva kuti kwai mukadzi ane mhino ndirimbokuudza secret. Pavarume chaivo vanoziva zvinhu zvavo. Hanzi mukadzi ane mhino hombe. Zvinoziva kuti something chakanaka chiri mukati mebhurugu chihombe. Ndikuudzei. yaDumebhi dungu. Get a glass of water, 5 tablespoons apple cider vinegar, 1 tablespoon ginger. Yeah, way, ginger. Ginger powder, half a lemon, half teaspoon. Kayiwe. Kayin paper zvomwika here zvino. Manje andiondi here ina ndiri kuonda da kuti body yangu irambe yakangodai. Hi BMK husband, how are you? Zvinobuda here. Kwa hama dza president BMK ndiani? Oh, all right. Uri sei yako? Andiondi here because indoda ngouraya pati yedumbu chete. Body yangu handisida kuti ipere. Andizoondi here. Akapera guys asina magaro pangazveipa. Agara ana garo body kapera. SIS MELLY. Apa tishuka. Mondita ndagaro kana ndikakotama ndikafungura garo ndina. Simuka umira. Aiwa ndikotaura kana ndikakotama. Wai varume vande ndichinda navo vanenge vachiti une body yakanaka. Nebhodhi yakanaka vachikumbira kuti toda dog style yako iyai. SIS MELLY mukutosekwa vakutotaura zvisizvo. Varume vachiti tipe dog style. Ndikamupa dog style zvira ndine magaro manyama musavateedzera. Vakaziva kuziva vaneti magaro zvakadai. Takamira mukati. Simuka ndivatarise. Aiwa handisimuki, handidi. Nawo magaro manyama handisimuki. Musavateedzere SIS MELLY. Mukavateedzera SIS MELLY vanoseka. Hanzi tamasipasi anorwadza. Anozokura here kuita masipasi. Hanzi akamidhifosoras pakuti BMK zvemashuwa here. Murume here weBMK. Ane mukadzi here BMK. Shamwari inandizivi kubvunzana naye ipapo. BMK ndini mukadzi wake. Ndini mukadzi waBMK. BMK une mukadzi here. Unosvikira kumba kwangu kune guest house. Ndini mukadzi wake. Uye kumba kwangu ndine guest house. Nai, ndinotondivharidzira manyama mablesa. Ndine aichi zvemahashawo. BMK aichi zvemahashawo. Angakuudzei kuti imi izvo zvinototaura kuinbox. Pane murume angaku. Uye bodo. Pane murume angauya achitaura kuti handiti zvemahashawo. Aichi zvemahashawo. Alright, thank you. Ndichaitry solution yako. Hanzi SIS MELLY my wife. Saka inini chawashora pandiri mhino nedumbu here. Inini ndati ndikungooffer hangu kuti free pekuti ungosvikira yako mahara. Everything is free. Ngawe guest house kwangu pekusvikira mahara, kurara mahara. Ndokubereka kana kuti chinogeza mubathroom ndakakubereka. Free massage, everything zvose ndoda kungokuoffer. Anowaona even chose chaunoda ndeni chingokuitira kwete zvaSIS MELLY. SIS MELLY kuita sei? Imbotamboone isusu magusheshe manyama. Nimbokudzidzisawo mutactic wanenge ndichiita ndichishanda pabasa pangu apa. Vose vaya vanoda mutactic vaya munopotawo muchindibata kakuinbox nai. Ini ndiri free zvose. Ndiri free manje chandisingazogonde chekuti tikagarisana pa 2 days. Papo manje ndatofa nestress because nenge ndatobroka indajaira kubata mari yakawanda ndichichinjanisa. Ndizozivi kuti uchazozvigamuchira here.
ndichimuparavu manyama handizozivi kuti anozozvigamuchira here because inini ndikagara nemunhu kutaura chokwadi guys ndoda kuti ndimbokuudzai kutaura chokwadi inini handichagoni kugara nemunhu richiri active indai munotoona mapicture angu ndichitoposta ndichidi active zvose bho ndakuda kutopinda mu10k endai munofollowa Dumebhi Zimbabwe ndoda mbokuudza imwe nyaya yandisingagoni guys ndimbokuudza iwe nyaya yandisingagoni handizivi kutiwo pamwe kudawo ratova dhimoni ndikawana boyfriend guys boyfriend kana ikatinoda kuya kumba kwangu ida kundishanyira ndomudavira zvishowoya kumba kwangu ndokwanisa kugara naye 2 days ndagara naye 2 days tichiwirirana ndichidla mari yake pandinongoona kuti homwe yake yaserera paya ndakutomudhura guys ene ndenge ndisisatodi zvamuchose chero aine mari yake sometimes muri kunyatsohwa here ndee ndisisatodi munhu kuti handichatomudi mumba mangu ndenda kutomudhura handizvigoni guys zvekuti ndogara nemunhu 3 days 4 days handichatombogoni guys ndangoda kujaira kungogara ndiri ndega mumba mangu ndichizviraramira kaupenyu kangu ndega hanimaona so zvomwe munhu zvezvekuti ndichimboti ndine munhu pasaidhi kana kubheseregwa kana kufemekwa mugodzi handichagoni ndinongokwanisa ngochinja mudhu ndaandega ndendisisatodi ndokuudzai chokwadi pamberi pamwari chokwadi pamberi pamwari rinonzi Dumebhi Zimbabwe so chikafu chauya matenga favorite yangu chaiyo nhasi padhiringi nyama yekuya nyama hadzapedza indai motanga kugeza maoko indozoindawo apa unogozoti iwe nayo miuka unogozoti BMK yakutengere tiketi ini ndichida kuzama kumukumbira ndo vanhu hatisingadi vanofarisa ini ndoda kumukumbira kuti ndinomupa rafu manyama 3 manyama anditengere tiketi iwe undoda kuti akutengere tiketi ini ndiri ndoda kukumbira kuti anditengere tiketi zvevanhu vanongoganhira ndozvatisingadi izvozvo regai nditengerwe tiketi mati mimi muri vana madha vemumba chaivo okay zvinde kugeza maoko okay thank you take this muri wane kumushatira kunyimira ichi tip tikunyimira matip drinke zvasingavhiriki drinke kaona isadzai zvane nyama ndibvura apa chamadhinga arisi kuvhirika varume vari kutitarisa handi dhirauzi rangu rakadambuka nepakati unochiona chizvo chakatsvukirira vari kudongoerera akunditarisa saladhi handisi kunyazoitrust samati nyama iyi ndevantu here tiri vanhu tuye ndatoona kuti yatowandisa ndatotenga chikasarambe nacho kumba hatichisiyi chikasarambe nacho kumba tivhara ndobira ndodire ndimbomira chazodira hamuna kusamunamati wanhasi ndanamatira munhu asi munoti pakulapa simunamati ndopapa mune muzoti wana Dumebhi tinoni iwa yesesa foni yako pabhodhoro yatsigire gone kwaya pazvogwadza sei kumudhuri gwane wakugere naye manje inozoita sei apa kupa kucha ine moto here chaizvo that look delicious aiwa ingotanga ndala chinyama first sandala chinyama chine mafuta ndoda chinyama chine mafuta guys amana softine mafuta kumana so umwe munhu akutogwadziwa zvakatoshaudza kuti zvikufamba sei kama tijia saladi yako hii ndola don't worry ndosanda kudza kuti tigare kwakusina nhunzu
Unogadziri braiwa. Gadziri kupane braiwa pamboshaye kuzvinji. Ndi pane nyama. Hanzi musadara apo iri palanga. Amanzi nzikumbira. Eleno yatidye nyama. Amana handizivi kuti Mwari akandisanganisa naSIS MELLY. Handizivi kuti chii. Ndimwari ropa so. Ndoda kumbozvitendawo futi. Kuti muupenyu so unongoitika zvinhu zvaunenge wagara usingambofungi. Ani maona. SIS MELLY vaingodarika umwe musi vachidarika nepabasa pedu paya. Vaitodhira mota yavo so imwe mota yavo. Ndobva ndakaona ndakangoteedza ndikati SIS MELLY. Muri pakona vapi? Tula Betlude watanga kauda kunowana kuisa kumavira kureya. Indo la kwete zvekutamba. Kujakete ndoba hangu. Paya ndobva ndavashedzera SIS MELLY. Ndobva ndatotowa SIS MELLY tokumbira 50 rand. Ndobva vanipa 50 rand. Ndobva ndavati tora nhamba dzangu ndozidumebhi. Ande zveshuwa. Zvakaitika. But uri kuhere kushow. Ndizvo. Kati uri kuhere kushow ndikati ndiri kuuya SIS MELLY. Zvaiora hainodi unozondi WhatsAppurira panhamba dzangu idzi. Nda WhatsAppurira ngati SIS MELLY. Ndogona hangu kuita maskets, ndodawo mundisimudzire maspitsa, madrama, makomedi. Akomana mondiri futi kilime nyama yakutopera naSIS MELLY chavo. Lazishoma shoma. Doctor ni vanhu shoma. Ndiri nhere. Doctor ni vanhu. Lazishoma shoma. Doctor ni vanhu. Ndipedzera SIS MELLY. Guys ndobona ngonyara. Guys ndombodyisa here. Ndombodyisa here. Ngoba ndikatoka ku South Africa. Kumbe China zvichanonoka. Meno vanoenda isati tombooneka kuti tinoenda. Because isu chero vakatidzinga mashawo esinongosvika. Hakuna kwatisingasvika. Totochira vamwe vanhu kwete isu. SIS MELLY nyama iri kunaka mazvona. Tisingaiti. Next time todzoka futi pana abami. Ndakapaona ndikati ndopanda kudzai musuya kuti ndi nyama iri soft yacho. Nyama iri nakavidbo. Ndakuzva. Hanzi SIS MELLY pakulaiti ndimu chaira. Pakulaire. Pana ndizogori kudyisa zvakawanda mani. Aiwa. Indiri nani pana SIS MELLY. Ine hangu ndolira palive. Hanzi kuita mari futi. Yes, yes, 130. 130. Hanzi dumebhi story please kwanzi kufamba. Ndataura kuti kudiko. Kutaura kwandiri kuti SIS MELLY varifamba nebhora. Nema. Aura nevanhu ndokumirira. Varifamba nebhora. Inochitaura kudai. Pasangana mapere. Guys, ndinani pana dumebhi. Aya. Panyama chini mafuta chako. Tango vanana ai kunaka. Ari kunaka. Nduda zingiba ndikushika ndikamando vada kutoona. Mbomira ndishingiride. Mbola. Ena kana makuta zvasara ndana nazvomba kwangu ndizamaka. Tocheketa tozosvipama time. Time later kuda chimwe chakasiyana. Asi SIS MELLY nasitomboitawo competition. Yekuja. Chero haikula talaka. Dai. Timire boys. Apana kaninayo ritale. Andi boys dziripo ere. Tatozva kamaita kutoka. Aiwa ndienda seredzera. Aiwa. Ndetanga tatogara tatoronga udza tamirira. Taitwa flip bottom muchidla. Aiwa boys ripedzera nyama. Yakula. Ani mama.
Salad iri bwani mukubvunza wanzi ku salad sese. Kaudzei kuti ise. SIS MELLY salad testa ka. Ndambo itesta. Ndaimu. Andidi. Iri bwo. Iri fresh salad inoenzwa kuti ukudya zvinhu zvako zvinayo. Ndinenda kwanyota direct ngokuta mungawa. Maoko acho akasiba. Aye phone inowa. Maoko anga. Nyama yakunaka SIS MELLY Ndazvisingaiti. Aje mama umetule mali. Arume tapani ngachida kumabhawa ndokurarama kwaunenge achita arume. Iwo mukadzi wombaonzi nemurume. Handi timbonoguta. Aiwa. Kana kuvana vanozodya mangwana. Oh, vana vanozodya mangwana. Vanongouya votitora isu totogocha nguva diki diki todzoka. Iwo waramba uri mumba. Ngotogocha nguva diki diki narume wenyu ava. Imuchiomera. Idya mari dzone varume kubva kwakauya. 100 rand haina chainotenga, haitengi grocery. Nguva diki diki. Umbabuda umboswa nguva diki wogotya nemurume wodzoka mumba. Gocha wodzokera mumba ule. Sine basho yatakambetie nemjolo. Manje ina ndipo kaiva mjolo. Nai medwe. Andi joli kai. Joli. Ansati ndakujola. Ansati ndakujola. Nakudza chati ndino nyama yoka. Ndinoda nyama yoka. Hanzi SIS MELLY magara munerudo nenyama ndikabwaira ndinowana nyama kusina. Hanzi mebana kwa nyama yoka. Competition yekumhanya moda kuti dumbu rangu ripere. Hayi kumhanya ndomsiya. SIS MELLY. Ndomhanya sa. Mhanya here. Ndikapera neblack label. Ukaona? Ndikapera neblack label pakumhanya ndokusiya kwezvitamba. Ndomhanya. Dumbu bo. Bo zvokuti. Ngogara mchiziva kuti ndine dumbu. Hapana tengerere munyika here umwe ane dumbu umwe asina dumbu. Ngozviziva kuti DumebHi ane dumbu. Zvondoriviga ndikasvika epiko naye vedu. Ndoda kunditisawo stress ini. Hanzi achidya DumebHi kunyama kwako. Mazuva ano handichadyi. Hayi. Iwe chai. Mazuva ano ndamuzwa. Mazuva ano ndinotoita mbiri paFacebook. Aikudya nyama. Nyama yakawanza SIS MELLY. Titodya titopedza vanhu veFacebook vatoona. Nhema dzakuda kuti uende nayo kumba manje unoenda nayo kumba. Maziwa here zviri pa. Kuda kuti aende nayo kumba. Mazoti chiko nenyaya yaBlack. Oh, awunyepi. Ipapo nechokwadi manje. Akazana nematumbu anonaka. Ipapo awunyepi. Kukuziva. Shangwana DumebHi tobika kasaiziki. Ngati vakadzi vane matumbu nevakadzi vane mhino hombe. Uku kwawo. Iwa. Ndakuta kwafa. Yakundongifina mafuta. Angashina kawo mafuta. Mafuta na. Hanzi combination bozo kuti vachizvikarira vachidya vachiita. Tinaitora tukani. Chitukire hedu vanhu chizvinhira china kwachingi. Ande unaka nyama ya. SIS MELLY munoita musira mwana. Panyama pane mwana. Ndiri nherera. Nema kamboonawo nyama manhera. Ini ndakatotanga kuti anherera usati kuti anherera. Ndimaite kwaye.
Nera iri kuma 40 haichanzi nera. Ndine 40. Ko mune mangani? Ini amene mune mangani? 31. Yes. No 31. Ana. No 40 dai kai. Nemwe ngava chindisira wekunola kumba. Mwana ndi 40 ndi muna 31 ndi kudanika 40 ndi mfire nyama. Ndi 31 ndi ndi kwa woli negore. Dzine nangu rakadambuka pakati varume vari kundidongorera vachine kuwa. Kana ndakuzumuka. Arikona zvibva zvakatukirira. Ndigai kai. Ndinotopfekera kuti iyewo waona hamene zvako kana uri murume. Unosara uchigwadziwa nemwoyo. Inda. Ngaguta. Mudoko ndianosira ku. Ndokasira ku 9. Ngani sire nde 44. Mazotaura manje. Mazotaura munemboti muri mudoko here. Ndime bidringiri kuirai. Hey dirai. No. Tingirunaka. Kariya zoture. Ai, tawo manje. Indasiyanda nguri ndaguta mazona kakuti ndachalisi. Ine kotsala jabu. Watu ndaenda. Ndachalisi mazona. Ine mada unoti kuno laka zvivharira nyatso tsenga chako tisingamuoni. Apari kutsenga zvekuvharidzira vana. Baraizi. Muhonya sekunditi dumebhira kaipariro la zvokuti amina. Ai madumedu majumping castle. Uye bono. Jumping castle. Andori busy kapana, bona busy kapana. Anosara inde pano tozova panaka. Ndakapa uiso nechimwe chimboyfriend changu. Unogeza maoko udire drink. Ndokunyara zvitinozara kuti dambuka wanga chindongorera makumbo. Kaitinde guys, mangwana tinorokwa nevanhu kana vanhu vekwadhuve. Ndikuenda kumeeting. Mati. Oi, iraenda kubatira. Ira. Andi wakachina maoko. Ewa, ndoida lemon twist. Ndinoti nyama yavakuisire kumisa nyama yasara hobhuri vakuisire muchiteka wewe. Kune nyama yakawanda iwe. Nekutoda 2 days ka. 2 days muchingoti nzve pachikona kuinda kumba kwenyu. Ndingatopera. Ndisadzai. Inenge yatopera kondozvivanzire. Apa kutonyara zvangwa. Hanzi panonzi pachipa. Muna Impala. Padhuze nepamarobhoti panonzi pachipa. Pahuchichi. Ziri panonzi pahuchichi. Hello. Chon. Uya pano. Ndodawo chekuisira. Isiro zvava shinta 1 rand. 1 rand. Kutengesa zvose chiwapana. Ndantase 1 rand kupeka. Vuraika ndotora 1 rand. Ndavapa ini makuelesana nawo ndapa pana yawo. Nyama yangu sara guys. Nyama yangu sara iri hapa. Ewa tukuita barbecue ku UK yuko tukuita barbecue. Tukuita barbecue ku UK. Ndivhure. UK yuko tukuita barbecue guys. We're having a barbecue ku UK. Teti chigocha. Saka tengai matiketi enyu. Tukuita barbecue ku UK, tiagocha ku UK yaikona. Tiagocha ku UK. Saka tengai matiketi enyu. Anzina Valentine nduyere. Uya Valentine kana mtuze nyama inotogwa na Dumebhi otherwise. Zatsemka. Aiwa tabhadhara mari yedu saka ngawa tipindiro kwayo. Vanga tipindiro yakabamuka ka isusu tatenga nikiri. Suta uyu.
Can't do maybe UK too. So UK I couldn't do ne bus sha. I couldn't do ne bus go UK. And the cyber pack so shika ahora. Drinki dwele kunya sona kana imani. Tariga lita vanhu 2, imagine. Lita rarigiwa. Nyama yenga yakazara kudai. Ndisiwe iliva pesa. Nyama irimo. Sasa sara kadai. Ndalangwa sida kule. You can't say you ndamuzoda kuti ngori kuti jamna UK kana passport yana ndakenda ku UK ana passport aiwa passport na melimi taona kadira mndege abakusiri sana kwa wakashiba ndesi kwa wakashiba sipa kugochera nyama waidla wani yakashiba maushirizi kuna kaya bagochane mokwane sine wani gochane mazo matala zime ndingazoshaya ku passport ya 120 years ndongwetira wana passport ku UK ndouya ngako tanga tora passport mamaona kakuti vanenge vachingondiwanzira pose pose uya yakataura nezuro kuti vatizeka airevesa mavaona inini vanhu kuuk vada kundiitira apo iri kuexpire November passport yangu ndozvandiregesa kuya kuuk November inenge yaexpire ndotonoirenewa August passport yangu iri expire November kwaini ndatoisa mhanya uya nyama unai guys unai unai munhu yasitonobika sapa ndichatove sapa yake ishi ndonyi ndovharigwa ndikutaza kuti vaona kuti unorla sei mari inorashiwa naizveni nditengereiwo tiinde UK neurereni manyama kana kana itori brisket chai wanda kudai nyama chaiyo yakachipa inonaka inozodya unozova kuti wadya nyama yako mukutaura zvekuuk mutazvanotengera tiketi repaDurban apa ndikudza nditengerei tiketi repaDurban munongondibowa asi nyaya memda ndikudzei nyaya dzinonakidza asi tiketi dhololo hamusina kunditengera nyaya dzinonakidza mbuda ndikuudzei asi tiketi repaDurban apa pashaiwa hwana angouya chiti Dumebhi tiketi motaura zvekuuk muchitadza kana kutengerawo tiketi 1 love you TKG. How are you KG? Should you say it's a fun? Parise pakapa today. Tengerewo tiketi repaDurban please kubva nezuro ndichikumbira tiketi repaDurban ungozochaikawo 1 mbinga here nda kundiblessawo vakomana UK akundina munenza handinambotida kuuya kuuk indati paDurban kuuk kwacho handingadi kufarira kutaura zvekuuk kwekuti ndotoziva kuti handifi ndakaedzesera handina mari inosvikako handina tarisiro inyaya yepassport hauna passport sisine sande ndinoda kutaura live vanhu ndakabata passport yangu yakadai ndivhurire pane picture yako ndoti vaya vaiti handina passport ndichaita sei ndozvandine ndichikudyirirai tiri masiziva zviri sei ndingashaiwe passport inini passport ndio ndakaitoreswa nemurume wangu vanondiziva vekweko vanoziva ndichi ndaihodha ndichitengesa ndichididi pamesina ndikatoreswa 2012 ikutoexpire muna November passport yangu ndechinakashuma hazawo atori mashedzi pachezvaona aya atori mashedzi aya atori mashedzi pachezvawo atori mashedzi funge mashedzi chaiwo anzi nyama yakachipa kuRustenburg kwese nyama yakachipa kuJoburg sepano mapaulo pakachipa next time kuzoka pano pakachipa kuJoburg nyama yakachipa manje Joburg chakuinda nekumapurasi nenyama yakachipa
chipa zvekuti ungaigocha papomusira kana kupedza ende inobhuwa because hapana vanosarira vachiti todla kana kuti kudi pano hapana aiwa iko kuJoburg. Saka mazoti kudi nenyaya yetiketi rekudebheni muri sei tiribo mazoti kudi nenyaya yetiketi rekudebheni Kudzi watengera Dumebhi tiketi rekuinda kuHaiti. Thank you Kudzi, ndakutokutenda usati watenga. Ugarire kure nemoto usati. Ndiye ataura kazvokuti uya kuUK. Ndakutokutenga hanzi mari tiketi racho. Thank you Mendi. Wapindi. Thank you. Kwana manda yapindira kudai wapinda. Ndapinda hanzi mari tiketi 750. 750. Hanzi wanaro. We can. Milka. Nditengere. Dumebhi uyo. Hatizi kuzodona kana sina wana blessa ndonditengerawo. Hanzi kuguma 750. Hanzi kuguma uyu unobhata kwa mari. Hatimbotaura zvetiketi. Tozotaura zvamukutaura izvo. Nditengereiwo tiketi. Indongosvagira mari yendege chete. Kana uchida unokana tula bechi kana ndonditengera rendege nere hai zvose unenge wangondifarirawo asi for now rendege ndoro andinoda imbotenga rendege nere 10 hanzi 1.5 saka zvinodhura ndozvatoda kuti zvikavhiwe kasime indongozokavha zvakachipa but 1.5 andi wati unongoivatsira 190 aiwa kwemimi nyarara iri kuzvikunyara tiketi mapindwa nemwe rehaiti nditengereiwo please Mendi ndapinda here ndisanotenda apa ndisati ndabva nditengereiwo tiketi please mbinga dzangu tengereiwo tiketi wedwe izvozvi mukanditengera tiketi izvozvi mukangonditengera tiketi ndikangoziva kuti netiketi ndakutonosonesa tuhembe ndichange ndichikuratidzai mustaira kuHaiti toda kunokuratidzai mustaira yose kuHaiti toda kuti zvichise zvine mberi so nditengereiwo tiketi mistaira yose handina swaga techikuradzai mistaira yose adresi ndaanaro dresi ndaanaro ndakatengerwa tiketi nendege chete ini chete indichino vasikuti hanzi dresi ndaanaro nditengerewo tiketi ndizvo akuti chiko nditengerewo tiketi chaungade kutengerwa iwewe ndichida kumbotanga ndatengerwawo here pano chimbomira nditengerwe tiketi Mendi wati nditende here kuti tiketi yaitino kg edu ndo maloti zvewe waita sei edu ndo maloti kwaiti chinje sati Haiti asi tiri kuramba takadzvanya paHaiti ipapo doba tiri kuramba takadzvanya paHaiti ipapo asi edu Haiti inenge ine mafaro ende tichatodla competition vanhu vachida vasingadi paHaiti ipapo ende Dumebhi vachatodla ende vachaita sei tichadla hanzi Dumebhi rako rapo rangu rapo ndiani ati ari kutenga handinamboona ati ari kutenga Dumebhi Haiti handisi kuda nonzenzi ndokuburitsa after party unoita yose rasi yatina kigwe siyanhu ana kigwe rangu rapo kunani ko tiketi rapo yananyora amino kuti ari kuti kwai Dumebhi rako tiketi rapo yananyora ndiana ati yananyora kuti rako rapo taura hako dai unayo wanditengera uyu anza kg ati hanzi ambotaura hanzi tiketi rako raero exactly zvako kg weflipbot tichidla chicken chaiko chakukuhlei ndiani kuati ari kunditengera tiketi racho ndimendi mumuzeri SIS MELLY ndekuchande ndogona kungobvuma ndotoziva kuti tiketi ravepo yavanhu kuchanda munotovada kudaro kuzoti vana kujega ine zvisingaiti kusaka sei muchizovabvarira mastriti vanobva rugwanani munobva vatsvinyira nei chikuonai zvangu munenge muchizviitirei isatiti violence imi muchiziva kuti munovada kudaro hatisizve violence
Inga wapinda hanzi nakudzi chakutengera 10 flight. Thank you. Inga wapinda. No way. Toko next month muswa 6. Toko nditengere wako ina ndia. Vauya. Mazvona chichakadaro tiketi ndege ndinaro 6 ndini mbomira zvavava ndiri kutongerwa mwewo tsvina uya nhai mwa kuda kutoshanda pavari atenga 1 ndiri irutara na Toko Toko nokuenda ndomuvinga kuseri Toko zvakaenda ku accommodation nekuti maona kuti blessing wapuwa 1 blessing rakona kuti wapuwa blessing rakona kuti ari kuvhunza inini Toko waitako kupindura message yangu ndakapsendera last week waitako thank you SIS MELLY mawa kuti nditengwa tiketi rangu urutegwa wavenaro rendege nere haiti wanaro waitako uchinosonesa uchimanya kupa dressing up kwaiti simoya kusetaura network yaDumebhi ora tinokubata kuseri kuti waitako thank you zvinoita mwari so hey handizivi kuti ndokutenda ndichita sei handitozivi chaiko kuti binga Australia binga Australia chodiwa kaiti choti chadiwa yaDumebhi tiketi binga Australia tiri kuenda nendege muchazviona chadenga wakamboikwira imi ndirutse gonde kuno ndoikwira ndakatsika saka zvachaitaka uchakwira na my comfort mukwira muri ndoda ndega unozorutsazve aiwa kuti mufambe muri tu handiti vanhu vakadzikama pachangu roga unosiwa nendege kwada kufamba unosiwanejidzonyambinga waitako mwari wakuwedzerere pawatapudza usaitire inini ndoga uitire nevamwe iye munhu asati ambokwira ndege papenyu ega sada kufamba oga ndiwena yoga asati ambokwira ndege anoda kufamba ega pane kuti anosiyiwa check-in nguva check-in unopinda how many minutes before ndoiziva zvecheck-in saka zvatichiva pane munhu unosiyiwa uda kuita naro ndozviziva kuti zvecheck-in yacho saka ugoda kuita vamwe vakatenga matiketi avo kudhara saka indinoti kuratovapoka tiketi kweinonofanwa kuti ufambe nandimuki nemwe munhu vanoite 2 hausatosotamboenda kundege kwacho ndongoenda kandokuziva kaupo SIS MELLY hatiti tinogamuchira mavaimbi vese here kuti titose bedwe doudzaiwo munhu kuti arisi bhasi ndodzidzira ndoverenga guys handisi dofo zvekutadza kuverenga zvekutadza kubvunza ndoenda ndega handisi dofo zvekudaropinda muchekini yavhara kudharakagara ndakamirira ndege what are you still waiting for me? I'm still waiting for my ndege yaindaka yatosvika kudhara imndiudzeyo hanzi kohote hotel kana dandibhuresa anenge adangondibhuresa asi kuramba handivaona ndege harisi gonyeti maybe kuti unoti mirai ndiri Dumebhi aiwa ndiri kuita kwaukaramba kudzasi kutenga wapindwa nemweya wakaitawo sei wapindwa nemweya wota sei ambuya mulambo munoona zvandiri kutaurira ndezvekuti chii vanhu vese vakatenga matiketsi kudhara animugona saka iye ega asati ambokuenda andiona haasizivi and my comfort ndova netiketi rinokwanisa kutengwa pamwe chete asati atengwa ti rinoda kutengwa saka anofanogona kutengerwa pamwe chete vari 2 kuti vafambi vari 2 because my comfort havangafambiwo vari 1 andiona havazvizivi Dumebhi hangafambiwo vari 1 haazvizivi vanofamba vese vari 2 muri kuona pane nyaya yangu kama mbuya mulambo ndo pane nyaya yangu nokuti vese vari kutanga havasi kuziva ndo pane nyaya yangu ipapo because vanosiyiwa nendege zvesho vachiti takagara takamirira nhingikiri ndege ndichayatitora pano izvo ndege yaenda kare hanzi naedi ndiri kujoza anondiratidza nani naedc hanzi ndokwirana naDumebhi andiri kujoka kwai ndokwirana naDumebhi ndiani kwei nashalini hanzi ndokwira shalini nogona kukwirana naDumebhi moita 3 mogona kukwira motenga pamwe chete moita 3 mogona kutenga moita 3 motenga pamwe chete moita 3 musemundege zvireruke isu toita kumirirai kumberi uko tichiburuka vanhu vane maflights akasiyana siyana saka tichiburuka tiri kumirirana nokuti hanambosiyana siyana kana usiyana mamene va 15 minutes because ndichiburuka da kuti vanhu vaburuka vachiti Dumebhi celebrity rasvika ka ndirigamuti semuna ari kuburuka mundege ka tichitora mapikicha ka ndichigamuchira Dumebhi wenyu achiburuka mundege hani mazviona
So isichana atichatsvaga kameramani anenge akatomira achikushuta mapicture nemavidhiyo mundege. Ndofara kutomboita kachiDumebhi pandege apa kapa kondo ndadi zvangu ndindadi Dumebhi in town Dumebhi pandege ndofara kutombochiita inonzi ndege kai azifinishi kuseka kakwa indazofara nhasi guys ndazoratidza kuti pane mbinga hanzi kuda mbinga inonditora na kota to 10 manero here milk kota 10 manero unopinda udondiwari unopinda mubolt cha unopinda mubolt handizivi kuti manje pambinga unless wakuti tinohaya motikari kumberi because we can't go nemubinga handizivi kuti mukoma goto handizivi kuti namukoma moboys handizivi kuti namukoma moboys anenge vasvika kana vasvika vanoyakutora ega undibvunze hanzi topiwa food here mundege kana kuti totenga ndege dzengikiri dzedomestic hamuna chikafu ningada ndege 1 hour kubva Durban nendege chikafu cheimema kutobva madla kumba kwenyuwavo Durban ndiri kuuya ikoko Durban manyama ashawo manyama ari kusvika ikoko kuDurban ndichange ndiriko ikoko vibe yose inenge iriko ikoko inda kutoshitanga kusonesa rokwe pakati rokwe apa ndipo pachichakonana dress code yerokwe ipapa why unogona kusasonesa dress wosonesa zvaunoda kapa chisimeli iri rangu richarita vhendi nendekati hapana chakamboshata unogona kusasonesa hembe usinisa zviri fani zviri chichibhuruka zvinenge zvaunoda iwo nekuti hai hapana ambotisonesa dress nekuti ndichange ndakapfeka dress code yangu manyama yakasiyana nevamwe muchaiona ikoko manyama inoratidza zvandiri because ndochida mbinga kakudze paningirikini dzepaDurban apa ndogona kutongozosara zvangu kuDurban uko ani maona usara uchite izvi kuzvi kwemi muchamune muchida haiti tapedza kwemi zvakaona mei muchade tiketi rangu ndere tendeni naro kana kusara kungovhunza hangu zvakaona mei muchazvidirei kungovhunzawo but anenge ari masnacks apo I'm 23 minutes away from King Chaka mosvika nguva SIS MELLY. I would love to welcome you leti mudoni nondibata kuseri leti nondibata kuseri ndokupa timetable yangu nondibata kuseri zvondikataura pavanhu apa kune varoi vakandimirira shamwari ndingada vanhu vakandimirirawo paairport hakuna da kuti kana ndichifamba kandokufamba kuti semvura iri kuti ndikaona vavengi vakandigona mambo ndina akandimirira kuTurban hakuna rida kundiita welcome Dumebhi ona mambo ndina akandimirira kuTurban mambo ndora ndini ona dora ndini akandimirira kuTurban maona kadlanyemekedzane yedu yanga yadowandisa isitokara sisienda bvuma aiwa tine rudo nechikafu here tisaudzigwe nevanhu pachedu ngatizvizivire izanaula neamai vachidwa nevanhurume koko tariga tiri toga hatiriki chero doga topedza tariga kupedza kuti tsvai tiri toga ona vakadziona go mashona ukaona rega vadle mazimba totoenda kumusha nditori nenyaya yawo yokurodi aiwa urodi kuri mauremba aure manyama emba asi manyama toto kunyaya akaisika kusvutapo pano uripo uripopo pano hanzi muye kupine town ndiarada nditari z iyo tari uri papine town padhusa pa yakwaiti shova nekuDurban kungobhadhara zvako uyu wekuhaiti wobva amana wobva wazvipindira hako ikoko kuhaiti mamuna retiketi hauna rechi hadaenda veko varikuita kuifamba ndikafesike mako haiwa ndivatarisi ndiri pafoni ndiri kuongora ndiri pafoni
wakasiyiwa nemurume akabatikidziwa nadhiraivha vane kala yemaorenji akasiyiwa murume akatora ane 2-3 months murume akatora girlfriend agara negirlfriend iwo ende vagara vega navanavo ari kuita kuifara vari kuhina nyama vari kuishanda isito kusvuta ipo pano tiri kutosvuta vanhu ipo pano hanzi nemafaira ose faira rinogozondijamba sei ini faira harindivaona tivaonerei hatidi. Oh, Precious, thank you, Precious, thank you. Eka auzviona nenawe nechemoyo vanenge vatogwadza kuti daindasasa ndibvunze kutwa yeye ndibhadhara inoti anobhadharwa nemadhayati pana pabhadharwa payment bvo yasvika payment asi moyo wenyu usingatyi kuti ndisiye benzi rangu benzi hapana mucho asina benzi ndandichikumanikidza kuti handi kudepeni andakuzoipa ndikati handi kudepeni asi moyo wangu wachitsvaka nhasi mafara ndafara hapana mucho asina benzi ndiri benzi remusha uno wezvizive eka mapenzi mangani kubhadhari ndandinokuverengai padhari pane mapenzi mangani makati wandei makati wandei kupenga kunosiyana kuti milka kuti iwewe Dumebhi kuita chikomana ichi chinonzani chinozviti ndomudhari chakubonisa munyanya ichi chinonzani chibhururu chako ichi dodo kuita chinonzi dodo kuita kuita chiudziwa magaro ese ari pashi uri kuona chipendi chavo chiri pashi chakada kuti tsva magaro ndakasviba nemapundu akati tsvaga tete masiziva benzi rimwe pano padhairis ukamona achita coiling ari 1 unonaki hariko anzi swaga kuita Precious mushanange benzi repano padhairis kuita vakawanda panapa timbu racho vana vangu vacho vese ndotovaziva koita inadia mai mrasta koita Mike mrasta koita mapenzi epanapa koita Betha Nobet penzi repapapa koita padhairis pane zvese pane mashawo pane mbavha ko Betha akazodisi smell handisi kumbizo kumuona anga ari mwachitaura nemucomment section angachitaura nemucomment section iwe Betha unotadza kana kunditsvaga inini mwari ave newe shuwa angachitaura nemucomment section Betha unotadza kutsvaga kuti Dumebhi ari anga achitaura newe ndamuona achitaura nepa comment section ndakuzviona hana kana kutombozviona atigara kuno here kubekrastembe hatizivi kuti mazana ndichita kumumona akutaura nepa ane time hatizivi ngasindaguma achigara muno umwe maitaura kuti mudhairisi agara muno munoriti ndiani omaiti ndu akanosiyaso ndakava chigodogodoka ndikaenda kutotorigwa vakawanda vari mudhairisi even mwe angachindiuya here ndipakona anogara pasera adi kuuya tamuona vakawanda madza kwete brenda anogara line apa pasi irinoi anogara rino iri apa panext door sakangazi anogara pepiko brenda ipapapa menodivapa samwa asi ndapaziva baba pacho ndikazoda hanzi ndivenge SIS MELLY ndopengera kuseri kg haupengiwe iri munhu kwayo haupengi pane mapenzi chaiwo pano ndiverengei alright kg ati ndiverengei alright kg iripo then koita mumani mapenzi angu epanapa nditomaziva kuti iri benzi ripane chero kaona chiritika mucomment section undichiziva kuti iri benzi rangu riri kupopota nhasi zvakakwidza rina mwamaragada tovaziva mapenzi kwai munozika mwane hunhu hwenyini vanhu munozika ini hangu ndakudza kuti mungandiwanira hanzi Dumebhi atodya here ledi ndiona chiri vakati napim naPrecious mushangani ndii Precious mushangani ledi p ndiani peni alright ndiyo rimwe benzi repano peni ya chingweni benzi repano
ndala hangu asi kuti pavana padliwise unopenga kone zuro makaozviona here zvandakazoitiwa paya hazvimebhisira vana kwaidla zvishoma ule nevana Samantha ibedzire pano futi mwana wangu benzi mazana kupenga kwa wanani Samantha Samantha mazana anani mazana kupenga kwa wanani bosi vari kufonawo bosi aimbomirai bosi yafonera ipi hanzi gara atotora netekawe yakomana bosi vari kufona chevafonera kwai thingo family yenyu inopenga pano hakana haikona yese tite masizoni ndokuzivai mapenzi pana pandotokuzivai ningi anopenga uya apengi ani maona kwai munozikamwe kuti iwe unopenga wapengi ndatodya ndatosateka wezuro ndatapiwa chikafu chedu chevanhu 2 pakauya mafoku kuradza kuti chikafu chacho chevanhu vangani 2 sisimeli kwakuti kuvana berai padhuze mudya mai vaziva manga vanzivakasvika pavanhu muchidla vakamungaedza kutadza kuedza ivo havana yavo mari emomwe handi vanga vari magusheshe manyama vanga vari magusheshe manyama ndakatsamwa fani kwaisira vanatogumbuka ipo paya ndakatsamwa fani handidumebhisira vana mine tiutsadze magaro manyama atanga arikuda ndipungizotona arikona mire ndidaisa aya enziboere manyama maona magaro manyama combination yacho haiwi maona mamona mazviona ka vanhu vakutoshira kuti vanhu vari kufara nei komute blokoreziko chiri mabota chune mazviona kuti indururanika mazviona magaro mayama mbabvu dzangu uye boni mbabvu dzangu mazodzoka kuti kakoseka tirigidza kugwadza notine maka nyongoseka asi mutara wanina hadauzua kweraita manga kota zisivenyu rotoretsa nevaditotiza pakuti kana muzindo wacho watanga iva havadzoreki chati chatoraika sisimendi pane kuda kuti ngaitigwe ngakugwiwe ava akava dzinowirana kafuti manyama ndichingovasekeza mukuzviona mbabvu dzakudzimba nhasi vanozorora nhasi nekugugula akaoma uyai naye dzembeni leri iwe ndiri kuuya yakozina wezimbabwe ndiri kuuya ndatotengerwa zveapa ndiri kuuya ndiriko anzi mutaita denga rekugugula asi muzoti ziso riri chikutarisa kune chakakoka ziso romanyira uchada kuridzosa kudai romanyira ikoko riri chingotitarisa uko tula unenge wanyangira yaona apa ipapo unenge wazonyangira yaona manje kuti hapana explanation uya kuti explain kuti autorohwa chete autorohwa ndiri kuuya autorohwa unorehwa
obva ati ndakuona ima muchindiningirira maburitsa magara angu palaivishaurwa ndorwa chete kurohwa chaiko hanzi ndambozvifunga naidisi kwai ndambozvifunga kutaura shone nekutaura shone changani kana mara yangu ndisi kuzviona mutema wacho hausi muzimbabwe muzimbabwe ndakaipeda sei hai wati odasi magara ndatengwa maoiri mandikini mabrundi anonzi machiva mabrundi wekubrundi maona mabrundi unoona kamagaro manyama amaona so mungoti ndindoga ndehundururani avazviya mai venyu maona zvavaekta ikapa inditori nani nakitahundururani mazviona kukwiritisa kuisa kumusoro kutenga nedumbu yarizoonawo magaro manyama voti kwaikudi nai aziteererai azitionekani odaramba vachingoona azitionekani asi vasumuka vari kugeza vakamira vagare pasi ngokutaridza novakagara vachaende vanyumwa vachagari pasi vakuinda vanenge vakupenda ndavapedza kulai apedza kula vanenge vakuinda amuzvona vakuenda samunorati vana bamuni vachaita 2 hours vakupretoria padhuze fona pasi vabhazi anofoni yangu ndasiya moti mazvano tilanchi patojika vanhu vanga vakaungana vakazozara wena kutoita mari kwai handina kuona maamuripi isitatoona unozodzokera masure kwelive uchanoona hanziona kuzotarisa guys ziso here ziso richingoda kuti tione ziso rinoona harirambi dude kuona ziso rinoona chisiri charo richida kuona kudzeni so guys vepadurban apa muzive kuti muchange muina dumebhi so zvinoda kuti unosonesa outfit chako unosonesa namai vanonzi ipapapa vanogona zvisingaiti angona zvisingaiti make house vanosona ndo vachandisonera because inopfeka dress code yasiyana vamwe because ndiri celebrity kai ndiri celebrity weine ndakasiyana nemuna toko mafensoro ariko kuna mukoma godhoni bata mukoma godhoni vakutumire vari padhuze neweka ariko machebhe emusoro anzi combination yenyuma nyama combination iyoyi pamusindoka kungozoti zvakaoma asi manje makandichichipa chikwai ndorowanika mwana ka ezvidharisiro seri kuti kwai makandinyeya mwana chaida kurova hazvizviya asi hamusiri SIS MELLY makanditi dumebhi usaite noise gara pasi atitaurai pachokwadi makadumebhi asidaona uta noise gara pasi ndakadaro hangu asipaokaona changa chakudherera ungadi wakachikwapaiza nemba ma1 chete chinadzidzisa kuti mukuru anga aigarikungogara ndichingoita noise ungazosvika zvokudherera kusvika pakadaro ndatiita noise SIS MELLY iko zvino ndikaona nokoti ndine ndada kuratidza kuti ndopenga uchazondibata maona kuti aiwa ndopenga oraitoko ndokupadamba dzavo kosisa kumboti vadandorova ndakazojamukira nogara paseri aparipi ikoko andakudza azisonesa kuna sisi vimba yemudhani vimba yanosona angajobheka anongokusonera papane unongomira apo chete ndiye anokusonera zvaunoda izvozvizvo ndomira pa unongomira apo chete wotora picha yako yakareba umutumira chete nedumbiro rangazivi chaiko isitongopfeka zvinotimugati asi akatizive isanongotisonera achingotoona vanhu mapicha batizatopfeka isa ndiye anosona anosopfekwa nemadhayari kwaitibozondipa namba dzavo ndokupa dzamukoma godhoni ada mafuta emusoro pane mukadzi anogara mudhuze muno mugazi akambondinyaya ndichiwa chizvo dumebhi ndi akautambura nekubata ndi akautambura nekubata dumebhi kadziya udodo ndijairira
mukadzi uyu shokura ndichaira baba baba iyashawo zowirana kaya SIS-MELLY zowirana asi kuti unoudza nyaya woti kwai yavo zvavo unowa kuenda zomuvinga SIS-MELLY makazovinga munhu kuti zviite sei inde chiti zvakapera vakamuvinga. Imagine guys munhu akadaro unoita sei aiwakazachela manyama zvazvisingaiti papasingaiti. Imagine munhu wataura naye wozwa kwai handazomuvinga ini munhu uya ndiudzewo guys ndo chii chakadaro ichocho ati zvavanoda mukazozoti hauroya roteerera tinenge tadzorana usadaro toti bho zvapera uzwa kuti ndakazomuvinga semumwe uya akandidza kuti ndakavingwa kwaiku usatauri kuna SIS-MELLY ndakavingwa please ukatondirovese aiwa anenge arasha muromo usatashe muromo chizati waudi kuvingwa lazinaati handei kana kuti kana nemizita zvese zvokuti ndauya nebackup saka noenda ndoga usataure please senge anenge atoripo zvake palive anenge aripo usataure please ndakaenda ndoga ndakambovingwa aiwa backup ndesingatunda nebackup ndendaenda ndoga izvozvita zvoti kwai waenda nebackup hazvibudi unenge uchimbondinyerei usingandizivi. Imagine unoda kufarira kutaura nezvemunhu wasingazivi ndakunge ndakuvinga achitaura zvakaitaura zvozvo ndauya wakutanga kudzamba zvimakuwa zvonetsa amakuwa anonetsa ataure nyaya pamunhu aripo. Ladies and gentlemen, please buy your boat tickets. They are still on sale. Contact me or Anselina or Auntie Marita for details. Yes, ndatotaura nezvazvo maitawa. I was talking about it and I'm hoping to see Tula Pechulude there buying a ticket, a senior bachelor buying the tickets, and another lady who promised to buy a ticket in the comment section. Toko Adeleo, you have just closed by in Island. We are hoping to see you there. Please buy your ticket. Secure your ticket now. Uripa Island on the Island Kuya. And then my tower have another one again who's coming from America. Maybe we can have a conference call soon after this series because we finalized the deal today. Yes, she's coming from America to the ball. Her name is Kamu Chacha. So yes, she wants to know you. She's not in the global group so that she can purchase your ticket. Kamu Chacha yes. Mwananzi Kamuchacha so ngaro kwa America Polinda arikuya izvozvi kuno ku SAE next week ere tozosangana kubo inyaya yebhanzi ndimeba unozopedza nyaya yako please inyaya indaikangamwa inyaya na ruva ndiko island ruva ruko island rezvo vanatu murozvi mamoyo kwa mfana chedu ichi ndichafona naye maitawa ruva murozvi island. Purchase your ticket my sister, you are close. We see you, we come to island. Yes amunofara asi nditaura chokwadi dai ndine mari zvangawana mukana wekuinda uku nainotiza ikoko ku UK ndosaka usina passport because wainotiza ndosaka usina passport because wainotiza ticket rotengwa nepassport wainotiza ndosaka usina passport yacho kuti uinde kuti waizonotiza uisa vanhu patight patisa ende inda inosarira ikoko kutaura chokwadi inda inotiza saka manje iwo usiriwe isusu kunodzoka mana inda inosarira ikoko inotiza tinodzoka atigariko kwanzi yaDumebhi hanzi naSIS-MELLY vakamborohwa aya Livia nambota akarohwa ndati aida kurohwa neguva yanetsa zizudeivi makaita nambota vakuwa ndakangotaura ongosipo ndichitaura neDumebhi aida kurohwa chimwe chimwana wawako oraitirwa ndibate kuseri oraitirwa iripo hanzi umwe kwaDumebhi kuita ginda gori wadorohwa nechimwe chimwana takaudzwa naSIS-MELLY ini imi mondirevera futi indokuudzai nyaya pane mimwe ndakondireva naDumebhi ndozvavaita chakudzini baba ndikati nemi ndakagoda kurwa kupi ndionya kuti tigara pasi Dumebhi hatisi nezvemunhu anoita fine asi guys ndakanga ndamudzora sipakazi iye pakaona chimwana chikuonerega aingadai akagosunga kachipa 1 zenya odzokera plus mina munzo chimwana chakatozodada chichitodada chichitotaura kuti ndokubaya ini ndokubika ini
ndokukona burai ndokudidi ndokudii apa chitete chimwana chidiki apa chitete chakaonda apa vachikuchallenge yaDumebhi tikati musandibate apa chaibatwa nevakomana vemazi vakomana vetepu aiwa vakomana vetepu vava ndo vaichibata chimwe chavo vamwe vacho ngari vamwe chete ndo vaichibata musandibate musandidarukani musandibate ndamurova uyu bamisa zvizo bamisa ndakazvinyararira zvangu ndakapika wakamboona here kuti uchitukana nemunhu wautukana naye zvobowa sei iwe uchida murova yakangoiza so wakanyarara ndandakatozvimedzera firiji zvangu ndakatozvinyararira ndakazorora chipaparika akaita ziya akadiya akaita sei waona yati Linda Brooks ngaatenge tiketi hanzi wagone kanoganza aripiko mazana asi pasocial media apa ambotenge tiketi Linda asipo anti momona ambotenga anenge aripo neghost I think ndozvaanoda zvemaghost ngati ambotenga nai ndakatomedza firiji nachitaura zvaida ndakatonyara ndiri plus ndakaona kushoika ndiyaSIS MELLY ndikatodisturbe show yacho konzi SIS MELLY ndovauya nemunhu wavo iko zvino mukangoda kundibata nekuda kuti imi munozonondinyeya pano muchiti ndorohwa regai ndipedzise ndozvandichakuudzai kwaiko zvino ndikauyako handizovi kam 30 kana vakawanda ruva varipo SLGP vakawanda varipo vakawanda vechidiki varipo then don't worry vakawanda vechidiki vakatenga matiketi avo inakara kurohwa unaona guys ndikaona kuti ndiri kurwa nemunhu anondirova guys handini nezvibhakera Lady P rena nemutaktiki wangu wandoenda nawo SIS MELLY atoziva kuti SIS MELLY zveshuwa vari kutondivinga zveshuwa asi sometimes kuna vanongojairira vanhu so kungoona munhu kudai sobva tongotakagaira seriarius mugadziriya kuda kupima wariziva ndakauti regai ndimirai ndikudzidzisire gadziri chikoro ridzidze kurispektara nemwe zvakanaka mumarai makumhanya futi makutambura nekubata ndiregei ndiripe chikoro ridzidzise kuti rigare nevamwe zvakanaka vakaitikaipapo guys dai maive maiseka bamunini zvavo ndo vatiudza kuti SIS MELLY mamuchinyaiwa namai apo bamunini kwakupeta maoko kwai vakazembera zvavo mota kumira kwakunogwiwa uko handi kwai gavingi ndai mugwe ndakatambura nekubata vanhu vakagadzirira makamera varume vayavabudisa makamera kuchagwiwa mana zvakaoma wakomana bamuninika apa ndovauya neguwa pavakunomira avo vakazembera havo mota vakatarisa kwai vachitarisa kuti vaone kuti zvii zviri kuitika apa ndovauya neguwa kuti kwai SIS muri kunyewa pane mukadzara apa ari kunyeya ndikati pabikwa ipa varume vakagara pane mukadzi ari panga achitokunyeya iyoyo izvozvo ndikati onondiziva rikandindepo ndomubvunzo naiwe hanzi muripi nhai zvenyu nene panoriti patiri kutori tiri munoriti chamboseredzera chikafu chatati chidya atengegwa zvinonaka kana uri ndezozasisimu ndatorova karoda iroro ranga riri maunya jaindi chairo jaindi kudarika kamuya akandarika ai makazotisi akareba kamunhu yani simba ndakamudarika siye murefu irari jaindi akareba murefu jaindi saka ndinoazazoti akanga ndipima akandidherera kati mira SIS MELLY baba venyu baba achindinyaka asingazoti bamunini mumangu maona vamisa mota apa vanonzi SIS MELLY baba vanoti izvi zvanogona tongotanga kutotitora kane kwaichi vanogona tongotitora live izvizvi kuti nyeya bamunini saka atombodi zvokusekerikwa acharovesainimwe musi bamunini vari kuzviwa bamunini vakaikati pane nhakunyeya apo katire kandindepo pasaka jaindi mairova hii dai kuturunura chaiko kuturunura Lady P audiziyo kuturunura ausisi kana tasvika pangwe gwaneni wondoita jaindi
iyeni nditi charohwa ukongo ikaka kanenge kanamirira atikabate kurohwa manje ucharohwa nyaya dzangu manje uchabikwa zvako ndikutokuudza izvo hatikabate ikaka ndo acharohwa uyu mirei mune sori zvake ndikutokuudzai zvangu ndifanira simeli ndarohwa nonhandisingazi ndinayo pasipoti dhiya ndinayo unotedzera sisimeli here vakaita tinhiradzirwe vakaitira tinhiradzirwe vati dhimebitora pasipotibaba munini here tigare 133 nabamnini pano muwe vanitanga nyaya dzakare tiwedhiwe futi paipai wakazombokuti dhimebakure bp zotanga kukweshana ipo paipai vanoti vanokushidzira tinadzigwesha i pamunini hamuvazivi futi migulesi paipai makambodai nyaya dzakare kare dzavanosaka kudzosa kuti mukure bp kure forogoi nyaya imwe imagine kana nyaya ipavo mira kure bamunini wenyu vemadiaris at least pane munhu akavatengerawo tiketi bamunini vemadiaris ii mwari akuitire zvakanaka mudikani matanga nyaya yekuti tandigori kurova iyi ndoyandisiri kuda kuhwa iyi unogona here makambondona pandogwaya so mwari angandipe zvingani maoko aya mukachangadzikwa emaoko ekugwaya tasaiwo guys maoko aya ngaikwa here kugurugwawo mwari angandipe zvingani nai guys ndinavunza onditi kundipa chipo chekusofta varume ozondipa chipo chekugwa ina handidi kupfa ndine vanga muviri wangu hani muri kuona skini yangu iyi handidi kuti avanga haibo handidi ndingapiwa zvipo zvingani ndine changu chipo hani handidi zvipo zviviri 1 chipo asiwo anozouya achindide nhaka achifungidzira kuti dhumebi haagoni kugwa try mumbotiraya kurohwa ucharohwa zvako vachitsvaka inini nokuti ivo vamwe vaida kurohwa zati vakakurova ndichauya charohwako aya skini manyama zveshu vanga zati vakakurova ndichatouya chete saka ndiwo chatanga kurohwa iwe dhumebi nyaya dzangu chirohwa nyaya dzangu ndozvandizotaura warohwa nani mozoyandarohwa zvakaitika kuti ndiwengane nevasikana paya uzati nyaya dzanakudzi ndandatoenda kudhirika vanakudzi vakasara vakavhiringwa hefi paya vakandifonera kuti kuno kwaipa ndikati ndikuyako ndikaivhetemisa mota ndakanangako uko kuzviviri zvokunomirana nevanhu 400 ndiri 1 onaisvekuma 400 unezonyacho ndopandashandira kurodise kuzvara kuti tsva ndiri 1 asi mudhimoni mamwe madhimoni akaipa so akaipa nditori 1 ndicho challenge nditori 1 vakabasa nemi zvakaoma ndakazvifunga ndindikati asi unoziva kuti mweya wechinobamunina mfara kuya kuuk ngati unokunyengera zvisingatoituka tozotikonda diyo paya wabikwa navanhu asi bamunofara kuya kuuk hamudaviri here bamunova kuya kuuk asi vanga usina tamapepa avo manje kuuk ndine blesa rangu achinyararere kundyira musagara kuuk vatanga iyo vechiredho changu adzini ndinodza ndogamota mamwe ini dzechirungu idzi ndikadziwa dzichiridziwa ndotanga kuima nhema mugoti ndozviziva ndisingazvizivi ndichienderera mberi ndibrand here asi TLC vatanga hanzi mukuimba kuti hanzi mukuimba kuti kudisisime nomira imbo soul searching I got you namakura mchatakachembere kachinetsa sisimeni kundura ndikurika ngari katikurodzarai yatakachembere kechirungu kanenge kachinetsa iyo davira ndakatokura kudhara ivi tiyani zvino 011 Joburg student line kai 011 kuda kunditengesera zvino zvandikuda kutengeserwa kuti zvii pafoni kamurungu Hans, what time did you leave the banners? Takana kuma 3.
atanga murungu wenyu kata achitamba akaenda kuma3 nezuro kuti machembere kanochembera garai unoona wachipanje kwa machembere mambuya epakona machembere mambuya epakona maziro makambomona achiimba R&B makamboona achiziva brand vanomuziva brand hazina miuka dumebhindikawa kuti blesa rako ihasband ndokuuraya nesu unondiuraya hau paunenge uchindiuraya ipapo miuka ndiye ndakabata mazai here sungirirai mablesa iyi sungirirai mablesa iyi chine ndikatoziva kuti blesa iri ndire munhu wekuziva so totoribata mushemushi uri kuene noziva meno wakutitira nezvesi covid achiwa music manyama emusic oya tichigira maguruguruguruguru panapa zvokooma mani achiwa music zvinu blesa rangu iro riri kuuk riri kundilira musaga rakandisatauri ritoripo paro palaive ndichazvisaisira mablesa ndikutamba hajoking ina handichagoni zverudo ini handichazvigoni zverudo izvi handizvigoni rudo rwakadarika kudharadhara azvivataravo badisimadaitora zvida nai zvako tariro mukanyi uvabvunze nese muti mambuya maro epakona makambona chimba chirungu makambona varoi vachiziva brand varoi vanomuziva teusi ndatogara nemwana mudiki yaretetiwana hatomuzivi brand zvebasa reekosismeli unomuziva brand kufema brand unomuziva here zvebasa anomuziva brand wekudina efu unomuziva Jennifer Lopez anda nezvi chikuru kufema izvi chikuru kufema akomana hapana mbonombodzi kwai anoziva zvechirungu kana kusaziva zvechirungu tose tichirarama upenyu hwakangofanana chikuru kufema unomuziva makingwazi ndikatozivawo magwazi saka macho atozviona kuti vanozviona ndomusiyana wacho saka wazviona ndomusiyana wacho ka ndomusiyana wacho unoziva makingwaziwe inoziva Jennifer Lopez inoziva magwazi timungandibvunze zvana Beyonce naRihanna kuti music yake iyi inoziva ndeupi isingauzivi asi mungandibvunza zvafirimari kandodaira nekundova ndoziva chikuru kufema zvako iwe watokowadherewa kudairira kuzirira kuri kufema unasitatandara simeli saka sande mugadzire ndikuya neimwe topiki inonakisa yamuchamona sande manje sande ndendine matopiki manyama maskits kutanga kuita maskits manje kaisi takutanga kutawo maskits naivo vaDumebhi veZimbabwe sande manyama boys nezimwe boys sipo zavepiko boys neboys takunza maskits tine chetalent ranaDumebhi vanaDumebhi vane challenge remaskits vanoda zvemaskits saka just to nurture their talent takuita navo maskits achitiona kuti aufana zvavo asi mugara pano asi ndimoziva kuti pane ndiri musikana sisime ndatombokonzeresa last number anzi baba kuda nakuda sevari raiti variko zvababa kuda vachagara apa ogara uko sisimeli mukomana uyakadzoka tinashi ndakaguma kare accident kudhara akadzoka vari kuvhuna vake asagara pamo akatamba makona ndokanotienda kwana mai kamfuti maro nenyaya dziriko tivangarako maitawa ndokwanditara tikuindako kumeeting mangwana pakaipa ndoda kutoenda ndakamamwira magirasi matatu amarula vangara mutaundi aiwa kukokumakoningu uko kumaningi uko zvinove uko kunonzi kumasondo ano wakuna neluhaono kumasondo ano kwatida kuchita namba 9 uko namba 9 handiti zveguka ine handimwi burongo kwanzika itsipotera itoko kana ukatenga tikiti rako ndokuigira zviyeti zvimakala ese
Muzvida zvimashambulani. Mashambulani. Kuigira kala yese. Kisa kala siza unoda. Handiti zveguka, handiti zvemutoriro inini sha. Indozvira black label. Ndo vibe yangu. Zvimwe zvose izvo. Chandiri munhu ane vana ane mhuri anenge ada kutokudza vamwe vanhu. Saka zvose izvo haya handiti izvo. Sha hachishinda shamwari. Tafunga kuti kuchaya magaro manyama aramba kuya. Hapana magaro manyama. Hapana. Asi ndoda mbobvunza nesisi meri. Ko varume vaya vanenge vachipfeka tumashoti twakadai so. Vanenge vada kuti huisane moyo. Moyo wei. Moyo wei. Munhu anenge akavhurwa kashoti kanenge kakasvikomo. Naiti unomba chiwira moyo uri masiri wako. Ko ndiri nesimeni. Ngatadze kuwa moyo kuti iwe unowa moyo ikati unoda mari. Unowa munhu wemari. Moyo kana pane inenge inokusvitsa kuna Jesu. Kana pane inokusvitsa kuna Jesu nemoyo. Imi. Yanzi na charity Mlambo Birmingham. Yaita sei naichacha. Ndokandogara. Na answer kali ya vanhu pano vanenge vengori ve-UK vakomana vega vega. Aiwa. Varipo vakawanda vepaafrica. Ve-UK varipo vakawanda vepaafrica. Amana unoona ve-UK ndio vafambisira mashifts kaini. Ndio vafambisira mashifts zvekuti du. Kana ana mashifts paya. Vana vadongora tikwaita live. Kayapa live inova 2 hours 3 hours. Panoti 3 hours ka anenge atotodidza 3 hours. Zati anenge achita count down. Kupenda kuteni. Saka mashifts ava anofamba zvokuti du. Tovafambisira noku UK kosela Canada. Kuti wachinzi kwai saka nhasi hakuna live. Kutanga shift. Anondipa shift yake. Kutanga shift 2 hours time saka hakuna live. Ko saka ndiri pa timetable yeshift here. Vanofamba ba live vanofamba TV. Ed kutasa. Batiko zvino manje. Murumere, uri murumere. Aiwa ndi mama wangu sadaro. Now, to win yourself a survey voucher, simply download the Uconnect app, register your details, Mama. and send us a voice note to yaDumebhi. Mirisenyu. Ndokuda mwana Dumebhi, ndokuda wakadaro Dumebhi. I love you. Maita henyu makadiko mama. Ndodaro zvekuti mumashifti matinenge tiri uko unenge uchingoti paunomboti nyato ngoti nai Mwari. Isimeni wakambotidza guwa kuti wakasiyiwa nebhasi wakashaya mari yebhasi kuAfrica. Ndakashaya mari yebhasi. Tikachema. Ndiri guwa. Ndingaudza Dumebhi guwa kuti atirove venyu baba. Ndikutokudza guwa samai vako ndakatoudzwa iwewe uri eje yegotwe rangu. Eje yako uri eje yegotwe rangu. Ende sisi meri mufunge nokuda zvekuda kumaregeza kungouya chete mastress acho nezvibasa handina basa ndinoda kuenda kunogono basa rakapera ndikutsvaga basa nditori lonre ndiri mumba ende kana tiri mumba musarakatadza kuuya live ndakambokudza before tinenge tichingochema tirimo tikanzi munenge afa takunochema naningi uri kuchema ningi here uri kuchema nhamo yako kwaitika uyo aita zveemotion wakuenda ikoko sisimeri usati mhanyise kwakawanda nezuro nanoneta makaisa Dumebhi mai mwana nezuro Dumebhi akanakidza mai mwana ndichingoti apo pakunamata unokuwa pakunamata oti gai ndichinoona Dumebhi uchingoona Dumebhi ndasi ndikaona Dumebhi ungofara mazaka nekuita mai mwana tinoita maCV tichironga tichiita zvese zvekuti tsvage mabasa ari kuzvinzo muri kufanyisa Dumebhi usanyengere ndokuda maita henyu mama vandinyengeri havanotozvidziva kuti Dumebhi toriwo ndirurani zvayo. Vana vangu muri vana vangu zvokutodaro Dumebhi. Oi mama Mwari vakuti zvakanaka ine ndiri kungoramba ndichikudza ndiri makomenti section ndichiona zvangu kuti vanhu mabresa azoti Dumebhi unoza Mwari. But dambudziko rangu randoda kutora ndiri kwaSisi Meri kuti Sisi Meri kana musiri kuuya live ka mutiisirewo vanhu vanotitabudza mastress nekutanzwa nekuchema
mapiro ndichavaunza anaDumebhi vavo vachibvisa vastress. mapiro akapinda kuseni mukati yokozina uZimbabwe woita gospel aniko woita maexercise nguva dzakati tongoramba tisingazomboteuka kuti Princess Mary ndo chikumbiro changu. Ndichatraya kutsvaga munhu wese wese kuti paite wemakuseni masikati manheru kuti zvipai zvifai tikamuona akaneta tomukurudzira umacompensation aiwa kuseri hatimuudze mucompensation tomuendera uri kurasika dai wati bhaibha sei Dumebhi anongokaDumebhi kanongodika so ifree spirit munhu ari free anodya arikose anongodika pati pamwe pamutozoudza munhu anenge ari wiki haasi wiki she's not weak. Hakuna shauri wiki. Natanga. Hakuna shauri wiki mama. Ingo respect ai. Avatombozvichinonza shauri chini. Mimi vanozofuna. Mama munozochinonza shauri. Handina kutoziva Dumebhi chii nai mwanangu. Chechipinzira. Ndinobvunzo wobvunzwa apa. Ashao. Ashao. Munhu anoita zvekubheka masconzi. Zvino kuno kwatiri tinongotozvitenga zvakabikwa kudhara saka uchatengeserani. Mutenga zvakabikwa kudhara. Mwetinokubikirai zvenai mama muchinipawo maorder ndichikubikirai. Recipe yako ichazoenderana here neyandakasvika 15 years ago. Yangu recipe manyama manje. Indava nerecipe manyama. Tengesa zvinhu zvako tengesa brand rako naivedei vanhu vane maagents paiwo kamai vangu basa sikana vanhu vane maagents avo ipaiwo kabasa ndotadza izvo zvakabata deposit yekuhaiti izvo zvibasa rakapera ndanzwa nekurara mai mwana majoin aya kungorara kudai guys hapana ane agent ari kuda munhu muchore mama vane experience chaiyo muvaisewo pabasa please magrupu ekuno ndaisa magrupu ekuno unokuhwa mai mwana malingi racho raexpiringi unongoyasoona kuti nhai mwari ndotadza kunoona sisi meri here munenge matenda kubasa kudhara dondiwari zvinoita sasa ndichida kuziva kuti ndida kuenda kunoona sisi meri satani wai munoenda mama dondiwari unoenda dondiwari kunovharana kutisina munoenda mama dondiwari zvenyu zvinenge zvanoita kudhara vanhu vane maagents please paiwo mama wangu basa please ngatibatiranei pachedu paudhara charity begins at home guys charity begins at home ndinoda ndinoita manights I'm good with night nekuti okay muri good nemanights vanoshanda vanoda zvoshanda kufamba zvaakunetsa saka manights ndo andinoda please okay aiwa mama ndichambotiya vabata kuseri uko timboona kuti vangatibatsirawo nei handitika musaregedze ndakambokuudzai kuti semarovha sevanoshanda sevanoita sei ndikatadza kuudza ana Dumebhi ava ana shumbresani tomboenda kumanaizane tiudzei vanhu kana musipo iminyika ingopai munhu lingi kuti Dumebhi ingouya ungotaura kuti shumbresi haiti malaifu zvake asi milka anogona kuita malaifu avanoti anozani cheri haminoti chiri kumbotywa kwavari vanoita zvemalaifu vavo tongoti Dumebhi ngaachitaure kwavamboita malaifu maitawa zvakare vanozoisi vamboita malaifu Sis Mary mama mwana uya auya netopiki yakanaka kuti anga ari madzimai kwababa umbo kwawaibva ngaatangire ipapo mufungire wazvitofamba anoenda kumberi mwana uyu naimi yake otishera tosheya
Taura izvi. I love All right. you, Sis Mary. I love you. May God continue to bless you. We love you too, Mama. We love you so May much. God We love you continue so to much. bless all the daughters, yaDumebhi vese vari kutsvaga basa vasina basa. Tinoti Mwari vakushande zvakanaka. yaDumebhi Amen. ashawo train. Twese tinongoti Mwari zuva renyu richasvika rekuti machigwina. Amen. Amen. Oh, Matilotenda, thank you very much, Mama. We love you so much. Thank you. Thank you, Mama. Take care. Bye. Bye. Today, Mama Basa, ane basa, please. Vanema, my agents, consider taking Mama, please. Consider pay Mama. And which could pay basa, guys. Pay basa. Manaita, I want to shut out. Pay basa, I want to shut it out. She doesn't know if trouble. And the shaman. Yeah, isipapeza. Kona nezimwe. Wamkubatiri nekumaledzera. Rangu zvino. Hai. Ndakwenda ndichinosiiwa kumba kangu chibva pandosiiwa ndo pandoenda live. Vachindisiya ndobva ndatoti bye bye ndichienda live yacho. Because ndatova murokesheni mangu mandogara. Ndo mandakundosiiwa. Tichienda live yacho. Vachazoita vava vega. Vataura kuti vakangondinyaya mundiudzi. Vakangondinyaya mundiudzi. Ndinebhi tine nyaya iri kutibata chaivo. Kurohwa. Yes. Ndepi. Ndiri bhori se. Kubasa wanga wati. Mangwana. Alright, ndouya nayo mangwana safe yacho. Ndouya nayo mangwana. Aiwa nhasi handisi kuenda kubasa. Ndouya nayo mangwana. Ndatozviziva kuti safe yeraundi iri kudiwa saka ndouya nayo mangwana. Ndouya nayo kubasa. Wanga wati ndiite sendidi. Alright, iri bhori. Because ini mari yacho yesafe ndasina tombohasela. Ndatoihasela nhasi. Sharp. Masefu manyama. Totambawo maraundi guys. Masefu manyama izvozvi maraundi atiri kutamba isi mashawo. Tichikandirana nematowa kuti watoenda kubasa. Kubasa kunonzi kubasa. Totamba maraundi edu tichikandirana. Izvozvi takutengera munhu tine ma 3 kgs, 2 SF mamaki. Ma 3 kgs, 3 kg, 6 kg pamunhu tichikandira. Kozoti 500 pamunhu, kozoti grocery notenga every month. Anomaona. So inini ndachitoti ndorara ndichihasira mari iyoyo nhasi yesafe. Ndotohasira ndikangwira ndati digi chete kumba. Zvingondidi chete kuti ndisvike pamba chete. Kungosvika pamba chete muchaona. Charatobata. Ndotorara ndatova nemari yeraundi. Nhasi chai. Iyoyo ndorara ndatova nayo. Zvitutu unozorora iwe kuda kushanda. Zorore ndosvika ndichigeza kandisi. Wakomana Dumebhi wirawo chikiti chako tsitsi wakomana. Ndochigera tsitsi kuti Wira chikiti tsitsi. chinohodhiwa here ndichinongogeziwa nesipo. Ko ndakachihodha kupi. Chikorogwa chichingisa dhamba dzevi chikorogwa. Tatombochizorodza zuro. Izvani kuti za 8000 ngadai ndatotenga safe. Idiwai. Amana round. Hai, munozviita here zveraundi? Unoshanda nepressure. Toite maraundi sisati maraundi pressure sede yemwedzi. Sepi ndeti Toshiyana next month so. No. Next month will be sharing.
Yeah, good. And then wake, yeah, yeah, and then silly, mama. And do shan, I want to share. yeah. I don't see it. I think I'm good. I said, you never go to things. No going to no big bus. Andinamboenda kubasa nezona ingori nasisimeli maitaro. Andinamboenda kubasa sikutobva kuJoburg. Ndinamboenda kubasa. Pandakamboita sisimeli kuenda kutoziva kuti murume wemurume weshamwari yangu ndanga ndisingamuzivi. Wabva wandani kunzi goodnight. Ngotaura nekutanamba kadziba mboni mukadzi wake ndichide. Ndatorera naita business. Ndakawedza kuita business asi you know, my man ndikati Atapedza. Ndakamudira mbama ndikati parichiti benzi rimweni. Leo kanauza mkazi wacho. Nemuudza ndaziva kuti. But usingazika. Ndakangobva ndamubhuloka ndikatosiyana naye ndikana kumufungwa mutaura nenende mukaona ndichiona nditi muchisvika pamwe pedu musatombonditarisi. Varume zvavanoita. So guys, bye bye. Tafara tatandara ndinokuonai next time. Ndibebe asvike pamba pake industry. Ndokuonaiwo next time. Musara zvakanaka. Ino nasisimeni vachitaura nemi. Akana ushauri tokata phone dance tombori. Bye bye. I love you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ndasvika indi. Bye bye guys.